Mungwe,
Tatenda Baba nokumudzwa Yesu tava pamberi penyu Baba tanzwa zvose zvatitangira tanzwa kuzarurwa kweshumiro yamangwanani nenziyo tikanzwa Jehovha zviziviso ava vaimbi Baba vanga vachichinjana pamberi penyu vachirumbidza zita renyu mangwanani ano tinotenda Baba namangwanani yakanaka kudai yamatitendera Jehovha kuti tive pamberi penyu Baba muchitigadzira kubva musi wechishanu Baba nezuva razuro muchitigadzirira Jehovha kuti tisvike pamberi penyu zvino tava pano Baba nomunhu wenyu ari pakati pedu tichigadzirirwa kupinda mukati meimba yezita renyu tinotenda Jehovha nokuti zuva rasvika rokuzarurwa kweimba yenzvimbo ino Baba isave imba bedzi nesu tose ngatizarurwe mukati memwoyo yedu kana muranda wenyu Baba achizarura nemwoyo yedu ngaizaruke Jehovha mashoko enyu ose atakanzwa agare mumwoyo yedu uye vachipo Jehovha vasati vaberekwa kutsva novasati vacheneswa nokuombekwa namasimba novanorwara muri kuvaona Jehovha batsirai inguva yokupodzwa kwevarwere kuzarurwa kwemba Baba kupodzwa kwezvinhu zvose tatenda tinosiya zvose hoyu muranda wenyu Baba wakuzosumuka nebhuku romurayiro Jehovha tinotenda kuti muchazviita mangwanani ano tinosiya zvose muzita raishe wedu Jesu amen. Sangano ra Mwari. Amen. Tinotenda Mwari nezvese zvatangira. Tichisvikawo panguva yokupa shoko rokuvhurwa kweimba yaJehovha. Sati tafambira mberi tinoda kutaura aya mashoko. Urongwa chinhu chinokosha. Chirongwa kuronga kwakakosha kunokosha. Chinonzi order muchingezi chinhu chinokosha. Kana vanhu vakasachengeta order vanokonya vasati vatangisa zvinhu. Nyamba order inokosha. Zvinhu zvikangova mamvemve zvisina kurongeka nokurongwa hazvirevi chinhu. Tinokombera madhikoni kuti varege kuunza vanhu kuno kumberi zvinhu izvi. Ngakuchengetedzwe order yeshumiro. Kuno kumberi kunoku ndokunoshandwa. Ndokunoitwa zvinhu. Ndokunoimbwa nziyo nemweya waMwari. Ndopanoiswa minamato nemweya waMwari.
ndo panoitwa zviziviso nemweya waMwari, ndo panoitwa zvese, ndo kune minana yaJehovha kunoku, nakushandira nokurongedzera nokuropafadza vese vavuya. Nguva iyoyo nzvimbo ino haisi kuda kukanganiswa, haisi kuda kuvhiringwa, haisi kuda nokuti kukauya munhu kunoku svikoita mitseko yedu yokwadiaborusi. Basa rinofamba kunoku netsika yaMwari rokanganisika, zvinhu zvovhorongeka, nzeve dzovanhu dzobviswa mune zvaMwari, meso evanhu obviswa mune zvaMwari. Saka ke kwava nedisturbance yakaipa kunoku, vashandi havasashandi zvakanaka. Saka oda yakanaka inoyi haisi shumire kunamatira varwere, aiwa ishumire kuvhurwa kwetemberi. Vanorwara vachanamatirwa mukati mutemberi kana temberi yavhurwa, nenguva yokunamatirwa kwevarwere. Zvingatova nani kudaidza kuno, kukumbira kudaidzwe vafundisi vaende nomunhu rwara uko, kana chifa kana zvazvo rufu voenda naiko kuseri vomunamatira pachinzvimbo chokudhistepa panapa. Hatitenderi izvozvo, naMwari hatenderi izvozvo. Saka madhikoni ngachengetedze vanouya nevanotambudza ikokoko, vavachengetedze vachimirira nguva pachanamatirwa varwere. Ino haisi shumiro yokunamatirwa kwevarwere, haisi shumiro uyezve hakuna maridzo. Maridzo tinoparidza imba iyi. Saka ke tapota ke ngakufamba ngakupere, ngakuve nokudzikama, nokuti ukafamba unotora meso avakatarisa pazvinhu zvaMwari nepakutera zvinhu zvaMwari. Saka nomutemo wedu vane vana vacheche vanogariswa mashure, haikona mberi panapa, nokuti mwana mucheche uchaita zveumwana panapa, zovhiringa shoko raMwari. Madhikoni edu anozviziva kwese nguva ipi neipi. Saka zvinhu ngazvirege kuchinjwa. Saka ndiri pano kuona kuti zvinhu zvinofambiswa sei, zvine oda yedu here kana kuti zvinokanywa. Hatisi kuda kuvhorongwa kwezvinhu. Chokutanga ke amashoko okurayira kuti kusazova nekanganiso panapa. Chechipiri, toda kubonga imi mose mauya kuzopemberera kuvhurwa kweimba yaJehovha. Zvamaunza mwoyo yenyu kuzopembera pamberi paMwari nemwoyo yenyu, Mwari ngavakuropafadzei. Ndo zvatavinga tose. Shure koshumira ino kuchava neshumiro yomukati umu, ndiyo yokuvhangera, ndiyo yokunamata, ndiyo yokupfugama, ndiyo kunyengeterwa kwevarwere. Inoyi aiwa inguva yokuvhurwa kwetemberi. Imharidzo inoratidza zvokuvhurwa kwetemberi. Hatinamatiri varwere, varwere vachanamatirwa matapinda mukati, shumiro yomukati. Ndofunga zvanzwira zvakanaka. Chechipiri chikuru chatinotenda chisina kugonekwa kutaurwa namufundisi Nyati, chavasiyira kwandiri. Vatenda chazvo kuti nomutungamiri vachava nezvokutaura. Chasarira ndechichichi, irumbidzo yatinopa kuna Jehovha, rukudzo rwatinopa kuna Mwari, nokuda kwekuvakwa kwematemberi. Harisi basa redu, ibasa raMwari. Tinokudza Mwari nomutungamiriri vakatitangira, vanova ndo muridzi webasa rino, vasemwayo. Kunyange vasisipo
vanotaura nokuti mabasa avo anotaura. Kuvakwa kwematemberi ndo vakatanga kuvaka matemberi. Kana zviri zvevhangeri ndo vakauya naro. Kana zviri zvevhangeri ndo vakaripiwa. Isu taivepo tiri zvidhakwa, takatonhongwa kumarabishi, tichiunzwa apapa. Ndo vakatidzidzisa kunamata, ndo vakatidzidzisa kuvaka matemberi, ndo vakatanga kuvaka matemberi. Tinopa rukudzo kuna Mwari, kunyange vasisipo mabasa avo aripo. Kunyange taive nesimba, simba tairipedzera kumadoro. Kunyange taive nenjere dzakaperera kwaDhiabhorosi, ndokwadzaishanda ikokoko. Kunyange taive nemari yaiperera kumadoro kwaDhiabhorosi. Saka vainobvewo vavakakompoza roto dai ndaiziva kuti Mwari vanondidavo dendakasotenda kare. Kufuma kwangu kwakaperera muzvivi. Saka zvedu zvainge zvichiperera muzvivi. Ini nhasi kuva mutungamiriri zvakabva kwavari. Ndo vakandidzidzisa. Ndakavonera zvoumwari kwavari. Ndo vaiti ita wakadai, ita wakadai, ita wakadai. Vaidzidzisa nomutovo wakaomarara, wakanga usingagoni kugara 1 month navo, kana uine upenyu hune mateya, zvanga zvisingagoni. Munhu waMwari vakanga vazere nokumwari, waiti ukagara navo kudai, kana uri motikari waitsvaiwe pachako. Kwaunoenda waindosvika rutivi rwavoma nohutsvene hwavo nokutyisa kwavo nesimba raMwari ravo. Ndaive dhiraivha wavo, saka ndinozviziva zvese. Nokudaroke hatisi kuda kukanganwa kwatakabva. Ukakanganwa kwawakabva nokwaunoenda uchazivi. Uye kuzvikudza kunotangira kuwa namanyawi anoita kuti munhu aputsike. Handi zvedu izvi zvinhu zvomuridzi, ibasa rasemwayo. Isangano iri harisi rangu, isangano rasemwayo. Ini ndaive chidhakwa, ndo basa randaita. Zvesangano ndo vakatanga kuvaka masangano munyika ino yemuAfrica medu muno. Vakamhanya kwese kwese vakamisa masangano. Vakasiya masangano akamira achifambira mberi. Ndiwo aripo nanhasi. Kuti tipinde pauparidzi tigova vaparidzivo, zvangu zvakabva munyasha dzavo. Vachitora zvidhakwa vanhu vaive mhombe nemhondi, vachiona kuti zvinowanaka nevhangeri randaparidza, ungachigona kuitavo chinhu, ndokuisa apo nepapa apa nepapa. Saka nokudaro nhasi hatingasari tozvikudza toti dai chisu, aiwa. Saka vanhu vaMwari, sangano raJehovha, zivai chinhu ichi, kuti basa ndero mushakabvu. Kunyange vasisipo vapenyu nemabasa avo. Tose panapa nemhuri dzedu tiri basa remavoko avo. Ini handina kumutswa naMwari, ndakazvodzwa navasemwayo. Ivo ndo vakamutswa naJehovha, vachimutsirwa basa irori. Ini ndakaita zvokuzodzwa nemafuta nemavoko avo nokuda pabasa iriri. Handina kumutswa naMwari. Hungu mutauro unongotaurwa dzimwe nguva ndozvanzi miromo ine mate yavo, fanika manheza emakumbo. Ndozvarambwa naNyati panapa. Nyati wakachenjedzwa nomweya waMwari. Muzvagwa uyu
wakachenjera nawo dzimweni nguva ndakutokanganisa nokuzvitaura asi Mwari ngaamuropafadze. Ngatizivei kwatakabva tichaziva kwatinoenda. Kana takadzidziswa vhangeri ngatizive takaridzidza kunani. Handitsvaki rukudzo ini pabasa iri, handitsvaki kusimudzirwa, handina chandakaita. Mweya waMwari, mweya iwoyo waishanda navasemwari ndiwo mweya wacho. Saka handisi mukati mazvo. Ukanzi pakati hakwenda kunzi ridza. Saka kune vazhinji vada kuridza pachinzwa kuti papakati. Ndo manyawe manje ndo panotangira kuwa ipapapo. Saka tisi kuda kudaro. Tinoda kufamba nenzira takanzwa nezuro kuhoro yekuzvinini pisa. Mwari unofamba nevanozvinini pisa. Hazvina kunaka kucheka pakanuna pacho. Kuti ndo pangu apapa. Chimweni nguva panenge pasina kukufanira. Zvino ndinoda kuti tizive kwakabva basa iriri. Kuti rakabvipi. Kana tichizobatsirwa naMwari vachitipa mari tichivaka, asi kwakabva basa ngatikuzivei. Nomutangisi waro ngatimuzivei. Nevasina kumuona vasina kuvavona chinzwai mose makazotendebuka mashure musingavazivi na vatorei pamashoko andiri kutaura wawa. Ishe ngavatiropafadze. Saka hatisi kuda kuti kuiswe munhu mberi pabasa iri. Toda paiswe Jesu pamberi vagova ndio vanovonekwa. Na sezvo vasemwayo vakange vasingazvisi vaiisa Jesu pamberi. Ndo vakatidzidzisa kuti kana uchiitira Mwari basa reka kuonekwa iwe pachako. Wanda shure kwomuchinjikwa kuonekwe muchinjikwa. Zvino Mwari ozokuropafadza pachena iwewe wazviita pakawanda. Amen. Wedenga ngavatiropafadze. Takupinda ke ndiyo nhoroondo yebasa irori. Ndiyo nhoroondo yebasa irori yanga yasiwa kuna namufundisi Nyacho. Kunyange vanga vachizviziva avaipatsika ipapapa. Vachiti aiwa mutungamiri ndo vachapataura ipapapa. Dende kuchinzi Nyati mwana wakarunduka. Dango manya kanoka zvese zvenezvi. Akaisa mukati. Asi waziba kuti andizvo ndinopandogumira ndepapapa. Ndinogumira apapapa. Umwari unogara pahunu hwakakwana hwakaperera. Ncwadi yavaChronicles. Totenda Mwari. Tikupfudza mashoko awawa. Tinoda kuimba chorus. Unoti torai moyo wangu ishaye munyike muropa isharandishambi zeyendichendese chando chamazuzu torai moyo wangu munyike muropa
ngatifambei sangano ramwari, ngatifambei, ngatiteverei tsoka dzomunhu wamwari. Tichandosvika kwavakasvika, tichazorora nezuva rakafanira. Tandosvika pamberi paMwari, tasvika pazororo rezvokwadi. Tinobonga Mwari. Now ngatipindei mumagwaro. 2 Chronicles chapter 6 verse 1. Tichaedza kufamba nesimba chaizvo. Verse 1. Ipapo Solomoni akati kuna Jehovha, Mwari, ndinoda kugara mukati merima guru, asi ndakakuvakirai imba pamungagara, nenzvimbo yemungagara nokusingaperi. Verse 1. Ipapo Solomoni akati kuna Jehovha, wakati ndinoda kugara mukati merima guru, asi ndakakuvakirai imba pamungagara, nenzvimbo yamungagara nokusingaperi. Verse 7. Zvino Dhavhidha baba vangu vakanga vachida kuvakira zita raJehovha Mwari waIsraeri imba. Asi Jehovha wakati kuna Dhavhidha baba vangu, wakaita zvakanaka zvawakanga uchida kuvakira zita rangu imba. Kunyange zvakadaro iwe haungavaki imba iyo, asi mwanakomana wako waunobereka ndiye uchavakira zita rangu imba. 18 verse. Ko mukati Mwari ungagara panyika here? Tarirai denga nokudenga denga hazvingamuringani. Ndoda imba ino yandavaka. Kunyange zvakadaro ivai nehanya nomunyengetero womuranda wenyu nokukumbira kwake. Jehovha Mwari wangu, munzwe kudanidzira nokunyengetera kwomuranda wenyu, kwanonyengetera pamberi penyu nhasi. Meso enyu ngaarambe achirindira imba ino masikati neusiku. Nzvimbo iyi yamakataura pamusoro payo, muchiti muchagarisa zita renyupo. Inzwai munyengetero womuranda wenyu waanonyengetera akatarira kunzvimbo ino. 21. Munzwe kukumbira kwomuranda wenyu nokwavanhu venyu vaIsraeri, kana vachizonyengetera vakatarira kunzvimbo iyi. Donzwai iko kudenga kwamunogara. Zvino kana mukanzwa muvagadzirire henyu, muvakangamwire henyu. Sangano raMwari, uyu munamato womuranda waMwari Solomoni achinyengetera pamusoro peimba yaakanga avakira Jehovha, yaifanirwa kunge yakavakwa naDhavhidha baba vake. Mwari vakaramba kuti Dhavhidha kwete havangavaki imba iyoyo, nokuti panguva yavo vakatevura ropa rakawanda. Saka iwo hauchaivaki imba uchavakwa nomwanakomana wako. Saka imba yakazovakwa naSolomoni. Zvino Solomoni nahawo nomunamato haakanamata pamberi paMwari pakuzurwa kwetemberi, ndo mashoko haakataura. Zvino anova ndiwo avo atinotaura nhasi mangwanani. Ehe, Solomoni akataura zvababa wake Dhavhidha, nokuti ndiye muvambi wezvaMwari asati avapo Solomoni wacho. Wakaberekerwa muimba yokunamata. Solomoni akazoberekwa nababa vanoziva Mwari.
zvino ndizvo nanasi zvandataura nababa semwayo pano. Kubatanidza ikoko Solomon akaziva kuti baba wake ndiwo akatanga nenyaya, neni ndinoziva kuti zvakatanga nomunhu waMwari. Saka ndataura mashoko iwava. Nguva dzose vaprofita vaMwari havatsaukani, vanongobatana kubvira kuno kutanga wakatanga kuzosvikira kuno kupedzisira Johani. Vanopupurana mune zvakataurwa naMwari, zvakataurwa nemumwe ndo zvaanotaura. Mumwe havambi zvake nokuti haana mumwe mweya wakasiyana. Mweya uya waitaura neuya ndiye unenge kutaura naiyeye mweya. Saka mweya wacho unoziva zvakataurwa neuya uyo. Saka vanongojoinisa kusvikira kuna Jesu. NaJesu asvikawo panyika haana kurasa mashoko avaprofita achiti ndiri mwanakomana waMwari, nokuti mashoko aibva kwaari mwanakomana waMwari aina baba wake kudenga. Saka naye akasvikojoinisa nyaya yekuidzorora mashure achitojoina kuvaprofita ikokoko kuti asarasa rudzi, asarasa vanhu, asatanga zvake. Kunyangwa inazvo zvaanoziva hazvingapfuvuri zvevanhu vaMwari vekare, hazvigoni. Muzine Bhaibheri mudzidzisi haangapfuvuri, mudzidzisi wake, hazvigoni. Nyange zvadini unzi kana zvingaitika angaenzana naye, asi hakuna possibility yokuti hazvina kumboitika. Denga raramba. Hakuna chakanaka chandingaita kupfuura zvakaitwa navasemwari. Kunyangwe ndingapenga sei, kunyangwe ndirevera nomusoro pasi, hapana zvandingaita zviri nani kwavari. Hakuna uchenjeri hwemazuva hungapfuura uchenjeri hwaMwari hwekare. Hakuna manzwisisire nemazivire nemadzidzire angakunda zvaMwari zvekudhara. Tikataura zvedzidzo yanhasi yevanhu ndezvenyika, ndezvavanhu, hazvirevi chinhu. Zvokwadi ndeyaMwari, yakabva kuna Mwari, inongova yaMwari nanhasi. Verse 22, 26, verse 26. Kana kudenga kuchinge kwazarirwa mvura ikasanaya nemhaka yokuti vakaputadzirai, kana vakanyengetera vakatarira kunzvimbo ino, vatende zita renyu, vakatendeuka pazvivi zvavo, nokuti munenge mavarova. Chinzwai vanhu vaMwari, zvimwe zvinokuomarara kwazvo nokushata kwazvo panyika nematambudziko ari panyika anouya nokuda kwekutadza kwevanakomana vevanhu. Dzimwe Mwari zvaakaita unozviita. Mwari ndiye nezuro nanhasi nokusingaperi, haashanduki. Kana akavarova nokuda kwezviito zvavo nezvivi zvavo, Mwari akavhara mvura, akasamba pamvura, akavanyima mvura. Nanhasi unozviita. Nesuvo tofanirwa kuchenjera chose. Tikaona zvinhu zvichiita manyamire nerombo zvisingafambi zvakanaka, ngaticherekedzei tione kuti chinyiko, tione kuti toita sei. Panenge paine chitsvako, panenge paine shamo yaMwari, kunenge kuino kurova kwaMwari, achiti Mwari vachavona
vagonzwisisa vatendevuke vadzoke ndivabatsire. Ndo chinenge chiri chinangwa chamwari. Asi mwari zvongoshama kana zvadaro zvanetsa ndo vanhu pavanoenda kumudzimu, ndo kwavanotaura kumweya yakaipa, ndo kwavanobvunza kune vakafa nokuda kwokusaziva. Mwari anoda vanhu vake. Wakanga chivada unovada. Mwari haashari, haasarudzi. Hambai. Kufambidzana nenguva kunokosha. Nachinzwai vanhu vamwe kufambidzana nenguva kunokosha. Kana kuchanzi nhasi, ngazviitwe nhasi. Zvichakanaka. Rega kutsvaga kuti pazotanga kuyanyatwa. Utange wazombokanganisika zvikushatire ugodzoka kuna Mwari. Hazvina kunaka. Dzoka kuchakanaka. Tsvagai Jehovha chawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngasiye nzira yake. Rega kuti kana zvazoshata wosviti vafundisi ndibatsirei. Pamwe inguva yekupedzisira ke unoziva nei. Tsvagai Jehovha chawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Now rega kuzotsvaga Mwari zvaipa. Pamwe hauchaponi. verse 27. Inzwai ikwako kudenga, mukangamure zvivi zvavaranda venyu nezvavanhu venyu vaIsraeri, nokuti hakuna munhu muno hongu ndipamhidze, nokuti munovadzidzisa nzira yakanaka yavanofanira kufamba nayo. Munise mvura panyika iyo yamakapa vanhu venyu nyika ive nhaka yavo. Ndinoda kupamhidza. Inzwai ikoko kudenga, mukangamure zvivi zvavaranda venyu nezvavanhu venyu vaIsraeri, nokuti munovadzidzisa nzira yakanaka yavanofanira kufamba nayo. Munise mvura panyika iyo yamakapa vanhu venyu kuti ive nhaka yavo. Munyengetero chikumbiro kuna Mwari mugozoita izvozvi mambo. Saka mvura inovharwa naMwari nokuda kwokutadza kwevanhu. Mwari achiti ngava nawakambovhara mvura makore 3.5 vanhu nokuda kwokuguta vachiita zvisina musoro. Mwari akavhara nomuprofita akati namata, akanamata mvura ikasana 3 years and 6 months. Vakatambura. Mwari achirova kuti zvimwe vangaona kuti vanotadza vadzoke. Zvino Mwari unoda kudzora vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Zvino havazovoni. Kana voita musangano voti todini, ndo pavanobuda nemutauro unoti ngakuitwe zvakati nezvakati nezvakati zvisina kutaurwa naMwari. Zvoitwa izvozvo hakuna chinonaka, nokuti handizvo zvakarebwa naMwari. 28 verse. Kana nzara ikavapo panyika, ndakutofunga nzara yenyika yekwedu. Kana nzara ikavapo panyika, kana denda rikavapo, ndakutofunga denda riri munyika ino yekwedu edziya iyo. Ndakufunga nzara iripo nedenda riripo, matenda akawanda. Kana nyunji nokuvhupa zvikavapo nemhashu nehonye kana